Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. And kutanga kakukuya panino channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchingogara subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nas muri Zimbabwe tagwigira inyaya yakaitwa KuGlenview 7 nyaya yekufa kwa YeCCC supporter yanonzi Tinashe Chitsunge ndofunga tese tukuziya nyaya yakaitika last week supporter YeCCC yanonzi Tinashe akatemwa nematombo nemasupporters eZanu-PF apo pavaienda pavakaclasha masupporters eZanu-PF neCCC masupporters eCCC achienda kurali yavo KuGlenview 7 kuarea inonzi Tanaka muri Zimbabwe. Saka kutaura kwatiri kuita kuno kumapurisa ari kuti asunga 12 masuspects kusanganisira murume wamuri kuona ari papicture anonzi Courage. Tofunga mese makaona video murume uyu achitaura achiti ZRP yakamusunga asi mapurisa abata basa ravo varunzi vasunga 12 masuspects kusanganisira murume wamuri kuona ari papicture muri Zimbabwe. Tichanga tichikupa zvizere panyaya iyi panguva yemutevera muri Zimbabwe, tichingoti patakusvika panguva yemaelections aya muri Zimbabwe, mapurisa ari kukurudzira kuti tisaite violence, tivhote murunyararo muri Zimbabwe. Ndonyaya yatatakuvigirai muzuva ranhasi. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya yemucomment section.